Autokurumidza ndiche geography because nezvo ndakazonyoroka futi. Awa nditaka kuti gironi mvura isina ishoma ikwane tinoimwe mvura. All right. Usakamene mvura yachima. Bo. Right. Como é guru mai? Mau dan tidak bre. Nasi tu bukone. Yes, my guru. Yes, kan jobo. Kumana? Kani gere ka dress de kani ko? Watanga tukeke kuti wasvika panapa. Hey, Watumwa? koko waru. Waruge. Waruge. Watumwa here kana. Anu andina. Wamire mpaka na waru. But sugara ni my guru, but my guru mati mimi nikangoona apa amuno dringira. Nando ndichairiro. My guru drink kana guru moti vuro mbichana chete nongoti dhava nangoti Imeni kuiko basi. twende hande yenyesi. Mureso chete boko. Manjejere. Boko my guru. My guru. Next time no yani bat. Nayo bata my guru zvatakuita ka which is my inime bata chi unaiba day. Unaiba day koma chiboda sokubasa ka. Ngeiba day. Panoti unogona kuuya futi. Panapa. Wale saka my guru. Ndakuenda. Bo. Andi. Mvura yakwe. Yes. Tabizo bucket rachona. Kwangosana nani kwa? Jana ngosana nani? Naishitana na Tobo. Tobo? Asiya mari yangu ina misikire changu. Asiya mari yangu. Mari? Mari yangu, ane mari yangu tundi yes sikire changu. Mari? Anasiya mari yangu. Asiya. Right, ise pakanaka nduya nchitori. Yairi yenyu. Ndiyangu kasi chi. Nandangoziva kuti ndenyu. Ani mari yangu. Ise pakanaka mariyo.